Pane Tsaona yakarodza vanhu yesterday. Inoonekwa kunzi there is a sprinter yoita a tire burst. Panoonekwa kunzi it is lost control and veered off the road. Panobva paonekwa kunzi pakakwara vanhu vakawandisa. Kunyange zvazvo takaona maambulance achimiramira vachizama kutakura vanhu vakanga vakwara zvakanyanyisa, include driver naconductor. But panguva ine kunoonekwa kunzi most of the people vakanga vari critically ill. Sarambira mashoko ari munanyiko panguva ine ndobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa paindo X tona Joe mugari wevhumani achiposta achiti meanwhile several people were seriously injured when a Toyota Sprinter headed for Harare from Chitungwiza burst a tire and veered off the road near Chinamo Bridge. The injured have been taken to Chitungwiza Hospital, where surely there is no medicine and vashua signs ema heartbreaks. Panapa panoshow pictures amurikuona at the accident scene. Panapa panotsanangurwa chitiko chakatenda pa social media che vamwe mai vekumarango vakanga vakwara zvakanyanyisa vakanga vaita damage mumusoro ende musoro wavo waibleeda pamwe chete nekuzvimba, but vakaramba kuenda kuchipatara anoda own tradition vachiti niya hatikwanisi kuendeswa kuchipatara. Chitiko panguva ino chakabata vanhu. Panguva ine kunoonekwa kunzi these issues road safety anofanira kuadressiwa. The government must take immediate action. Last week takaona 17 lives were lost in the same Seke road. Panguva ine kunoonekwa kunzi there were some minor accidents again akaitika along the Seke road. And yesterday pava paitika chitiko chakarodza vanhu. Panoonekwa kunzi madrivers panguva ine they must practice maximum caution when driving. Noda kuti maroads ari kuonekwa kunzi dzimwe nguva anoonekwa kunzi kune mamwe masections emigwagwa ananyatsa kugadzikwa zvakanaka. People must exercise cautions vauye vasafeguard upenyu hwavo. Pinai comment section medu mbodi dzamafunguro enyu mutudei pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.